Triple C Mkwananzi uya ochizodzoka manje otaura mashoko kuti aiwa ini ndakamira navanozonjamisa amini vanhu munozvipuwa sei vanhu munozvitora sei noda kuti vanozonjamisa bhazi vakasiya bato reTriple C avana Mkwananzi vakabva vasana bato reTriple C vakati aiwa tisu the authentic Triple C unyangwe zvayo yakasplita nemamwe vamwe vachienda kunana Chabangu vamwe vachienda kunana Jameson Timber aiwa asi panapa tiri kuona kuti panapa Promise Mkwananzi auya akataura kuti ini ndakamira navanozonjamisa sambe namashoko ataura ndopano kuti bva subscribe like otina on the bell icon notana yanyora chiti we stand with Nelson Chamisa and everything he represents. He is the genuine and authentic face and voice of the alternative. Those who want to chew a bone with ZANU-PF official in one way or the other are free to do so. But as for people of Zimbabwe, the struggle for a new great Zimbabwe for everyone continues until total victory. Tomashuka vanotara kubva vaposta picha vanozonjamisa chiti aiwa isu tomira navanozonjamisa kunyangwe vanhu vakada kuno infiltrate vanopinda muZANU-PF aiwa tomira navanozonjamisa asi vanhu havasisiri confident na Promise Mkwananzi nokuti Promise Mkwananzi akasara kubato reTriple C vangati aiwa Promise Mkwananzi mutengesi kana kuti akabhitira vanozonjamisa asi ndo mashoko auya akanyora akataura akati aiwa isu tisu the authentic tinoshandisa voice yanozonjamisa chaicho tinoshandisa face yake chaicho nokuti we are the authentic Triple C. Tibudze mafunguro enyu rokudii pamusoro pemashoko aMkwananzi awa pinai mucomment section medu mutudze mafunguro enyu so subscribe kulike chinotina on the bell icon.